Clinic, tine mobile clinic, tauya kuzorapa vanhu vese venharaunda yedu, catchment area yedu yechitakatira. Tiri kurapa zvirwere zvese. Toda kutenda Ministry of Health yatipawo program yakaita sei, bringing services closer to the people, so that vese vasingakwanisi kuenda kutown vauye vaonekwe nana chiremba pano. Machiremba edu tinawo vari kuona vanhu vese. Tichange tichirapa, tiri kunyoresa nhumbu, tiri kubayira vana, family planning, long term. We are offering my services. Zvese tiri kuita pano pachitakatira primary. Walala wasara. Hello Zimbabwe. My name is Takudzwa Njere, known as Baba Chocolate, representing Mutare, Manicaland province. Ndiri kuno kunonzi kwachitakatira kumusha chaiko chaiko. Kwatira kupa kutenda kunewe Ministry of Health and Child Care pamwe nehurumende yedu yeZimbabwe nechitiko chinodadisa chinofadza nekutiigira mobile clinic kuvanhu vese kuti vakwanise kubatsirwa zviri pachena. Tinopa kutenda zvakanyanyisa kuhurumende yedu yeZimbabwe nekuti unza muono wemobile clinic tikwanise kubatsirawo vanhu vari kure nedhorobha, vari kure nezvipatara, asi chipatara chinokwanisa kufamba chichiuya kumusha kuzorapa vanhu vakasiyana siyana, matambudziko akasiyana siyana. Tanga tiri kuona pari kurapwa vanhu verehab, vari kuita physiotherapist, zvakare scan, family planning nematambudziko akasiyana siyana anga achiongororwa nachiremba. Toda kupa kutenda zvakanyanyisa takazvininipa nekuzvirereka kuti aiwa matiitira chinhu chikuru, chinhu chinodadisa chaita kusimudzirawo kunharaunda kwedu sevanhu vari kumusha kuma-reserved area. Ukaona kuruzevha kwakusvika chiremba zvinoti pane dzimwe nzendo nekuongororo yakaitwa nemihurumende yedu yeZimbabwe kuti vanhu vakwanise kubatsirika kuburikidza nenzira yemobile clinic. Zvapachidaniso kuti izvezvi tiri kuona vanhu vakawandisa stereki vari kubva nzvimbo dzakasiyana siyana, kubva kwaSaburi, vari kuNyamakamba, veBhema Valley vakatonzwawo chiitiko ichi, vatori kusvika, vazhinji vacho vatovapo. Tine vanhu vanofamba more than 10 km kuuya kuchipatara kuti wakwanise kuzobatsirwa, asi tiri kuona kuti aiwa zvinhu zvakanaka, chiitiko chinodadisa chaitwa nehurumende yedu yeZimbabwe pamwe neMinistry of Health and Child Care nezvinhu zvakanaka zvaatiitira kutipawo vana chiremba tikwanise kubatsirwa matambudziko edu. Tinoti mazvita.